Wakaziwai zvakare vateereri, mufaro wangu kusangana nemi zvakare kuchirongwa chedu chamazuva ose kunai pastor. Tichiri kuendera mberi nekupindura mibvunzo, tizoregi as long as mibvunzo iri kuuya. Nhasi tino mumwe mubvunzo wakabvunzwa uri zvakare sort of a follow up question kunyaya yatakadzidza mumashure yanga ine chekuita nenyaya dzemarriage, divorce and remarriage. Saka abvunza mubvunzo ari kuti panapa, konai pastor, zvinotenderwa here kusiyana, that is kurambana, nemukadzi asiri wekutenda kwangu? Saka munhu ari kuti pastor, inini ndakarora mukadzi but kutenda kwedu kwakasiyana, iye ane chimwe chitendero, indine chimwe chitendero, ndinotenderwa here kurambana naye on that basis? Takadzidza mumashure omo, ndofunga mavhiki mairi matatu apfuura, kuti vanhu ngavarorane vechitendero chimwe chete, ndo zvisingaisi maproblems in marriage. And tikazoverenga vhesi inoti do not be unequally yoked with unbelievers. Saka uya kuti saka inini kana ndiri unequally yoked with an unbeliever, ndoita sei? Ndinotenderwa here kudi kurambana naye? We're not going to look at many texts. Nichangonoverenga one portion, I think inopindura mubvunzo uyu zvizere, kuna 1 Corinthians chapter 7 verse 10 kusvika paverse 16. To the married I give this command, not I but the Lord. A wife must not separate from her husband. But if she does, she must remain unmarried or else be reconciled to her husband. And a husband must not divorce his wife. Verse 12. To the rest I say this, I, not the Lord. If any brother has a wife who is not a believer, and she is willing to live with him, he must not divorce her. And if a woman has a husband who is not a believer, and he is willing to live with her, she must not divorce him. For the unbelieving husband can be sanctified through his wife, and the unbelieving wife can also be sanctified through her unbelieving husband, through her believing husband. But if the unbeliever lives, let him do so. A believing man or woman is not bound in such circumstances. God has called us to live in peace. How do you know, you wife, whether you will save your husband? Or how do you know, you husband, whether you will save your wife? So what is Paul saying? Paul is saying something that is very clear here. Kana makawanana kudhara, then mozodzidza kuti zvasina kunaka kuroorana muri vezvitendero zvakasiyana kuti mumwe asingatendi. Paul ari kuti iwe unotenda usadzinge kana kuramba uyo asingatendi wawi naye, ndokunge iye kana achida kugara newe. Kunze kwekunge iye ari ega ati aina handichadi zvepano nekuda kwokuti chitendero chako handichidi oenda, zvanzi iwewe hauna mhosva. But iwewe hausiwe unoudza munhu kuti nekuti hautendi ibva pano, ndozvarambwa pano nebhaibheri. Chikonzero hanzi you never know. Nekuda kweukristu hwako nechikristu chakanaka chauchararama pamba ipapo uchiratidzawo umwe wako asingatendi, anogona kupedzisira akutotendawo. Ndo chikonzero chiri kubva naPaul panapa. Hanzi who may know, you husband, whether your wife can be sanctified through your belief. Saka Mwari ari kutoti kana zvakatoitika kumashure zvakaitika, iwe chirega kudzinga uyu nekuti haasi kutenda. Chigara naye. Kana uri mukristu chaiye chaiye uchirarama chikristu nemaprinciples acho zvakanaka, chinofanira kukwezva uyu waugere naye kusvika kuchidawo. Because Christian principles and Christian lifestyle, kana yararamwa zvakanaka zvinotarisirwa without hypocrisy, it is very attractive. Iri attractive iyo pachezvayo. So Mwari ari kutarisira kuti iwewe unotenda, kana uri kutenda zvechokwadi, uri mukristu wezvemazvo kwazvo, unopedzisira wainfluenza umwe wako asingatendi akapedzisira akutotendawo. And tazoona zvakaitika pakawanda izvozvo, hakuna anogona kupikisana nazvo. But kazhinji kacho isusu makristu tisinopedzisira tatoone problem zvokutoti uyo asingatendi anopedzisira atoo munhu ari nane kupfuura mukristu anotenda. Zvopedzisira zvaita kuti abva anyanyo kuomesa mwoyo nekuva mukukutu. But if we were genuine Christians, if we were Christ-like in all that we do and the way we relate with that unbelieving spouse, I can assure you at the end, that unbelieving spouse will end up accepting Christ as well, nekuda kweinfluence yako iwe. Saka imhosva kumudzinga on the basis yekuti hatendi, asi iye akati ndakwenda ndega, iwe hauna mhosva. But Mwari ari kukurudzira kuti gara naye kusvika ainfluencwawo akutendawo nekuda kweinfluence yako. Kudayira zvajeka, Mwari atibatsire, Mwari atikomborere. Amen.